Hallelujah. Bless the Lord, oh my soul. And all that is within me. Hallelujah. Hallelujah. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom
baba vakarurama tinokutendai nekunaka kwenyu. Tinotenda nenyasha dzenyu Ishe wakanaka, Mwari vakatinakira. Tinokuongai Baba nekuramba muchitiitira zvakanaka zuva rimwe narimwe Mwari. Nyasha dzenyu itsva mangwanani oga oga. Tinotenda nenyasha dzenyu dzezuva ranhasi. Tatenda Baba nemukana wakadai wekukunamatai. Tatenda nemukana wakadai wekutaura kwamuri. Tatenda Baba vasimba vose tinouya pamberi penyu Mwari. Mwari vakarurama nemweya yakashamira kubva kubva pamuri Ishe. Tiwanirei nyasha Baba masikati ano nekukutwa zviri kwamuri. Muzita raJesu Kristu Ishe naMuponesi wedu vatsvene vose ngavati amen. Tinopenda Mwari zvikuru yaitinoiwa nekudaro. Ndinokorere kuziviso zviviri. Chekutanga ndechekuti vose vakabhabhatidzwa mukukumbirwa kuti muone Baba Masaru vakapiwa mabhaptisti, kadzi enyu vakabhabhatidzwa kusuva 28. Onai Baba Masaru vakapiwa mabhaptisti, kadzi enyu kuti uye navo patinopedza service. Then the other announcement tikukumbirawo kuti kuzosangana neleadership yese patiri kupedza kana takupedza service leadership tibe takuonana tiite look into the things that pertain to the region. Toda kutenda Mwari zvikuru. Mwari ni Mwari wakanaka. Mwari watiwanira nyasha zuva ranhasi. We have our regional pastors with us today. God is a gracious God. Toda kutenda Mwari, they are going to give us the word of God. Toda kuremekedza Mwari, toda kuvafundisi vedu. Mwari wakatiwanira nyasha, Mwari akatiitira zvakanaka. Vanhu vaMwari vatinoziva, I have known them for quite some time. They teach the word of God so passionately. Saka masikati ano vanhu vaMwari ndokumbira tichese tisimuke tiremekedze Mwari nguva ino. Toda kuombera maoko edu nguva yose kuvanhu tinaobata. Hallelujah, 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 hallelujah. Wonderful. Thank you, thank you so much, Pastor Jose. Nekuti panguva tinokugamuchirai mose vatsvene vaMwari kuzuva raShe ratisanganisa kuti muna Mashe. Tinokugamuchirai mose muzita raShe Jesu Kristu. Hallelujah. Tipara kuva neva-elders edu, our regional chairperson, our elder Changudas, Maya Rapo, Waka, Kopakuwa, Secretary, Region 6, Sakarasipo, Tukubara Kuva, Leonamai Ledu, our trainees, Tukubara Kuwa now, Alipakati pedu Mwari wakanaka zvikuru. Tirikufara zvekuva namufundisi Ndombe. Aini mangwanani ndaona chakavanzika. Pane kwafunga Mwari. Pane kwatakunaniswa naShe. Ini ndafunga kuti date inofana kunyorwa mubhuku kuti kubva musi wa20 ticheke zvitsvake zvawo nekuti pano pataurwa life uye nekuzona matima ikokuya aiva pane zviri kutoitika. Tiri kufara kumwanyeni mufundisi Ndombe namai vari kumukumbura nokuda kwematarenda, vari kumukumbura kumadarweni. Saka tisinawo, tinofara kuva nawo. Tinofara kuva navasenior pastor Mother Rusere. Vanhu vakanaka. Tinofara kuva nemufundisi. Zuva randazadzwa nemweya mutsvene
1977 ndio vakapandidza ivava uri musi wefriday kwedu kwakedia kwandakakurira uko ndikanozadzana mweya mutsvene pagomo repakokura chikomo chiya mweya mutsvene akandizadza kwanga kusina holy spirit session but yaingotaurwa papurobeti wonozvitsvagira sandouya netestimony kuti pavakaparidza ndakanozadzwa ndikana chivaona ndinoona mafresh memories emazuva iwayo. We love you, our senior pastor. Tofara kuwana, tofara kuwana TV million. Wetu wapata sewa na mamari. Mustara shedu Jesu Kristo, hallelujah. In 2016, it's a beautiful and powerful year to me. Local Wapasuba region. I look for Wapasuba region. Mama eagles will teach other eagles to fly. The Rukufara Zukura Kutendai, Nekushanga Pamurukuita, Zekuri, Nematareta. I want to apotenda Zikuru. Katika Zibai Chukocho Kwame, God bless you. Saka pachako peta panapa musakula musinakupiwa envelope yenyu. Polisi doko achadzoka vachizotipa amachi kupera kwamachi. Mumwe nomumwe topa chegumi chake. Haleluya. Kudari padhuze nekurukutona seudikani. Mwari wakanaka zvikuru. Mwari wakanaka tichitenda kuwana ngemusimba varuoko. Baba ruoko. Tapata zvikuru kuwana MC wakanaka chaizvo. Mwari ngakutwe. Praise and worship nekutiimbira. Our instrumental prayers nekutiridzira. Thank you so much. God bless you. Toda kupinda musoko raMwari. Kwenguva iripo toda kupinda musoko raMwari. Tigovane izvo ishatitengera kuti titaure zvaisa pamwoyo pedu. Regai tikumbire DP million wanamate. Yes, Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. Amen. Tichakuvana soko raMwari tichiziva kwazvo kuti zvatamari izvezvi, whether physical life, whether spiritual life, is through the word of God. Hatina kupiwa sadza kuti tive zvatava. Hatina kutengerwa hembe kuti tive zvatava. Hatina kupiwa makeki kuti tive zvatava. Asi chatakapiwa, takapiwa soko raMwari. Kubva musoko raMwari, we received a church. Amen. Hallelujah. Ava mazuva anokuda nenofundisi nope nokuwanda kweivhangeri raakuparidwa pamatelevisheni, mumabhasi, mutauni, mumastreets. But nguva dzatatendeukawo mazuva evari kumashure uku, kwaiva nevanhu vaiva matsotsi okuuraya nekubira vanhu. Kwaiva nevaroyi vairoya. Kwaiva nevanhu vaihura. Kwaiva nevanhu vaive vakashata. Kwaiva nevanhu vakanga vatadzikanwa nemapurisa. Kwaiva nevanhu vakanga vatadzikanwa nejeri chaivo.
asi pavakagamuchira Jesu saishaka muponesi wavo vabva soko raMwari life change. Tikaona vanhu vachipumura kuti ndandiri muroi asi handicharoi nokuti ndana Mwari ndakaponeswa. Ndarihura asi handichahuri. Ndaimba asi handichavi. Ndandine makuhwa handichaiti makuhwa. Ndakanga ndiri munhu akashata handisina kudaro. Jesu Kristu wakandiponesa. Mudari padhuze nemi muri sei? Musoro wenyaya chinotiraramisa. Musoro wenyaya chinotiraramisa. Imoe kurarama, kuda kurarama. Andifungi kuti pakati pedu panasinoda kurarama. Asi munhu wese anoda kurarama, kuda kurarama. Asi kurarama ikoko pane chinofanira chichiraramisa. Pane chinofanira chichipa success yemararamiro anonzi ndiri kurarama. Hazvimaiti automatically. Asi kune chinofanira kuita izvozvo. Harisi sadza chete rinoraramisa, asi kune chinofanira kundiraramisa. Ndibatsire mutaurire. Haleluya. Chinotiraramisa. Chinotiraramisa. Matthew chapter 7 verse 24. Tichawana masoko elipapo soko la Mwari atichakovana ipapo. Yango tichizobata edulamo mavesi but Matthew chapter 7 verse 24. Na izvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akaita ungafananidzwa nomurume vakachenjera vakavaka imba yake paruware. Chatsokorora. Naizvozvo mumwe nomumwe unonzwa mashoko angu awa akaita ungafananidzwa nomurume vakachenjera vakavaka imba yake paruware. Verse 25. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikauya, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikasava, nokuti yakanga yakateiwa paruware. Hallelujah. Tese ngative 25. Ready, whether Chirungu, whether Chichera, whether Chindevere, any language, any version, Chirungu, Chishona, any version, got it out and test. But verse 25, ready, go. Mvura ikanaya, mvura zhinji ikavhuvhuta, mitutu ikavhuvhuta, ikarova imba iyo, ikasava, nokuti yakanga yakateiwa paruware. Amen. Hallelujah. Yeah. Hallelujah. Chinotiraramisa. Jesu unotiudza pano kuti mumwe nomumwe ani nani zvake anonzwa mashoko angu ava. Shokutanga anonzwa. Shokutanga anonzwa. Takazodzidza kuti zvese zvisina kuitwa
zvakataurwa hazvina kunzwika. Handimutaura chese chisina kuitwa, icho chakataurwa hachina kunzwika. Asi chese chakanzwika chikaitwa chakanzwika. Zvino Jesu oti anonzwa mashoko angu ava. Mubhaibheri mune imwe vhesi mubhuku yemabasa avapostora. Mupostori Paul vaparidza kune imwe nzvimbo kunonzi Mwari wakapa nyasha mukadzi anonzi Lydia kunzwa zvataiparidza. Ndibatsirei. Wakapiwa favor kunzwa zvaitaurwa naPaul. Akagashira zvaitaurwa, achigashira akagashira zvaitaurwa zvacho. Agashira zvaitaurwa zvacho. Wakati kana uchiona kuti ndanzwa zvamataura, uyai kumba kwangu mudye. As a sign yekuti ndanzwa. We can come to church. We can see the preacher. We can hear, but not hearing. But Jesu alikuti munhu mumwe nemumwe anonzwa mashoko angu ava. Hallelujah. Munongofunga kuti wakomana nemutichirwo waitwa tithes pamuseri. Munototi haiwa panapa tase tinobvisa. Asi ndinocheka tikasupa region kuti ndozvichaitika. Ndozvichaitika. Kupera kwemwedzi uno kubva iye zvino kusvika chipera tichaona vakaza. Anenge asina kunzwa tichamuona. Uye mukamuona kuti zvamaita zvinotaura kuti hamuna kunzwa. Jesu unoti mumwe nomumwe anonzwa mashoko angu ava wozoteererwa nokuaita. Uyaya anozoteererwa nokuchinja uita zvaanzwa izvozvo. Munhu iyeye unofananidzwa nomurume wakachenjera wakavakira imba yake paruware. Munhu iyeye unoti anzwa woita unofananidzwa nomurume wakachenjera unovakira imba yake paruware. Book John chapter 16. Is it John? Matthew 16. Matthew 16. Verse 18 and 19. Jesu anotaura mushure mekunge abvunza vadzidzi kuti ndimi muri marei, ndimi muri kusangana nevanhu pamuri kugara nepamuri kuswera. Vanhu vari kungoti ndini aniko ini Jesu. Vari kungondipa ruzivo rwavo vachiti ndini ani. Pamuri kusangana navo vakutaura nezvangu, vanhu vari kuti ndini aniko. Vadzidzi vanotaura vachitaura different zvavari kunzwa kuvanhu. Vanopedza izvozvo Jesu unoti ko imi munoswera neni munoti ndini ani. Pita unokurumidza unoti ndini mwanakomana waMwari wokumusoro-soro. Jesu unoti nyama neropa hazvina kukuzivisa izvozvo, asi wazvipiwa naBaba kuti ukwanise kutaura zvavataura. Zvinochinzwa Pita, ndinotaura pauri ndichiti ndichavaka chechi yangu pamusoro peruware urwu. Haleluya. Ndichavaka kereke pamusoro peruware urwu. Ruware rwaitaurwa aitaura kuti chechi yangu ichavakirwa pandiri inini Jesu, nokuti ndini ruware. Enobvapedzisa vati masuo eHadesi haangazoikumi. Come on, church. Masuo eHadesi
from different backgrounds, from different walks of life. Utitisoa same level, yematendero, yematarisiro, yemanamatiro, tinamatengarimo mechete. We are a church. Sino cheso noti, tanayama amaruare uru, masua ades, matimone elita, mayama tuti, mayama tinta, mayama nesara, ayama sokundi, watawati papandiri. Challenge. Kuti kone mazuruzo ndikunda sei. Koruchiva ruzo ndikunda sei. Komunyemba ruzo ndikunda sei. Koutsinge ruzo ndikunda sei. Kokufunga kwamashaka ruzo ndikunda sei. Komaone aya okuona vana nomwanira siriwo zvinozongouya sei. Ini ndiri paruware rinoti Jesu Kristu. Masuwa eAdesi haangaikundi, asi iyo chechi ichakunda mweya yose yekugera. Varume navadzimai, vakomana nevasikana, chinotiraramisa isoko raMwari, asi soko raMwari racho richipa manzwiro akakaita nemaitiro andinozoita kana ndafa. Mungani wetu pachapera chetu mshafamba sei. Nina mfundisi wangu akamba nipasa kama 70 ziko. Now, vaita home visitation. Saka wakaita kutanga kuya kuzonishanyira. Wasati wasvika panhamba 17 Horatio Avenue, Britain. Wakabvunza maneighbor murodhi imomo wakabvunza vakati panzvimbo panapa murodhi inoyi munewo munhu anonamata Mwari here vamunoziva. Ivo murodhi inoyi pano here munhu anonamata Mwari wamunoziva. Wekutanga vakati panhamba 17 paiva nemukomana aripo iye unonamata chete. Zvikanzi nei madaro, zvikanzi patinombobuda semagarden boy tichiita nyaya dzedu iye haawanikwi. Paanowanikwa anotaura kuti ini ndinotenda kuna Jesu Kristu, anonamata kudiva. Ndokuenda panemwe yati kwakuzosvika pangu kwekakanga vasingabazivi asi vaivaziva, asi vaida kumbonzwa vanigere navo kuti vanoziva here kuti ndinonamata. Come on church, vaida kunzwa kuti mutende anouya kuchechi kana anzwa zvaparidzwa unochinja here mararamiro amarayiro. Hatisi kuda vanhu vanoti vabuda muno wanofanana nevanorarama nedoro, wanofanana nevanorarama neTV, wanofanana nevanorarama nemanewspaper. Isu tinorarama nesoko raMwari, tichiriita sokunzwa kwataita. Mukaona upenyu huchiri kubudisa zvepamwoyo ndizvo, muchine basa mainama. Mukatarisa dzinza renyu muchiona kuti kamupomotero kamunoita ndokanoitwa nemhuri yekwenyu, muchine basa rakakura chaizvo.
kuti nditeramise kamunzwiro nekamaitiro akatanzwa. Ndine musikana mumwe aikapaka muzumana. Tadzidziswa munochecha unyengi unonyengerwa kumba kumutungamiriri. Musikana hapeni kunyengwa murodzi nevamwe bhuti waipindawo chechiyo kwakukanda soko rokuti sisi ndokudai. Sisi vakati mati kudii chiyanzi zvangataura ndinazvizere ndokumubata ruoko ndokumudhonzi kuenda naye pamufundisi kusvika naye papasta zvikanzi pondisi nditaurirewo nabhudhara angandinyengai muroti andishorei kuninyenga muroti andishoreiko anditeiko mandiri neyanoona mutoiwoyo ndinofika kumonyenga pese pese mufundisi ndibatsireiwo andishoreiko. Wairatidza kuti ndakanzwa zvakataurwa, ndinorarama zvakataurwa, ndikaona zvakatiraramisa nomwe mutoo wandisina kunzwa. I challenge that situation. Vatu vamwe vamorokota kugara padhuze nemuri ndaiterei mumwe nemumwe unotwavasakamwa akaita kwete kungobva chete asi akanzwa ndokuaita. Unofanana nemurume wakachenjera wakavakira imba yake paruvare. Naiwe wakavakira imba yako paruvare waionei? Oh, haleluya! Kuvakira paruvare waionei? Nei usina kuita chomukuwanira majecha ikurumidze kusumuka. Nei kuivakira paruvare anoti ndaitarisa upenyu pakurarama kuti kune mvura mitutu neupenyu inouya, kune mhepo dzeupenyu dzinouya, asi kana dzauya dzinofana kundiona ndakavakirwa paruvare kuti pazvinorova zvirete kunyuisira pasi, nekuti ndinorarama nesoko raMwari. Handirarami nepfungwa, handirarami nesimba, handirarami neuchenjeri, asi ndinorarama nezvinouya muromo maMwari. Zvibhongerani padhuze nemi, zvamuri kuita taparadzana munokonzerwa nei? Saka zvinotaura pane nzvimbo dzikati kuna vanoita sokuti ndio vane zvinohurisa chete. Zvinonetsa kunga vanga hamuna kuzvarwawo, kunga musina, asivo vanoita sekunge ndio vanazvo chete. Kuvaviwa muviri wavo, kunzwa kuuteerera zvaunotaura, kwakuhupa zvaunoda. Asi isu takati tanzwa soko raMwari tikati kuhura mono, ruchiva mono, zvakashata mono, nokuti ndavatemberi yaMweya Mutsvene. Chamugara mandiri chinoyera. Saka kana chamugara mandiri ndakuziva zvokutaura, zvokufunga, zvokuita, nekuti ndakurarama
Inzwani. Baba Goti. Awana kutwashine. Asimari wakambota urafoko chet. Come on, Region 1, give us today. Mari wakambota urafoko chet. Hakuna kuita shimeshi. Hakuna kuita mapanangana. Hakuna kuita champumuri. Asimari wakata urafoko chet. Ezekiel, Niralamire, Uchiramanasho Damataura, fear not, sin not. Upamakuta upakashini isosho, talia ishaberekwa, no kunzwa mawakaita, no kuterera mawakaita, no kuita mawakaita, Church Afama, 132 nations, Makawea Nei, Takawea the Sokola Mali, Mapisha Alipa, Takawea the Sokola Mali, Wakunis Alipa, Takawea the Sokola Mali, Machecha Kawapa, Takawea the Sokola Mali, Zebiri Muaka, Takawea the Sokola Mali, Atinakuya no Makuto, Asimana Kaurachete. Abraham, aunamwana, awele kiwachembe, asichinzwa Abraham, mukukwekula kwako na Sara, uchawa n'umwana, ende mwana wacu, usazonetseka kutunana mkoma msikana, alimuwe mkomana, usazochane zita na mtumiza, zita nacho ni Isaac. Zita nacho ni Isaac. Jichirewa kuseka. Abrahamu kwa kumira pasoko, kufufuta kukamuisira pasaka bila kuna haka ni namuna pasala. Asipa akamuka, akazokea pasoko, Isaac wakauya. Isaac auya. Nasi kuna ruti nunazi Israeli. Makauya na Israeli. Nakauya na kutaura pamali. Akilarami na chiwa. Asikinarara wane sakura mali. Akilarami na chiwe. Akilarami na sakura mali. Israeli. Inaona mwijibita. Inashika mafunga chuku. Come on church. Inashika mafunga chuku. Kumashure kurubu ya Farao ondo yake. Hakuna mamutizira. Kumatigo kuna makombo. Kumuyenda na pakuna. Sisoma linopakuna Jehova. Inati Moses. Torachimo yako. Urowe kumwa. Riparazani. Wale anakujuza magreta. Wale anakujuza simende. Asana matao kirowa mvura. Masisanowa. Mvura ya katerera. Chingo chaitika. Jehova wataura. Anataura situation change. Ikunimai. Alwa Ezekiel. Anamuda ize kutenderera. Wanamusheza ikunarama. Chia shidereko. Through hearing the word of God. Baba leo umefunga. Nine bodies. Tutaona jema shoes. Baba wewe magane. Baba ndaro amtoni kujizu. Baba wewe. Eka jomu. Mama magane. Sukema. Mama magane. Mama na dai
Hallelujah. Thank you. Tanzania tunatusele mama kada yeye. Kwa chakula. Bado tuanapia. Mama kada yeye. Kana shatakanzwa tikaita zvine zvibereko zvakadai. Come on, take it. Kana shatakanzwa tikaita zvine zvibereko zvakadai. Watino tikaita zvese zvinotaurwa. Uya kumande prayer touya. Enda kumagrupu toenda. Tisaiche kumintapisa. Shadai matalenda toshanda. Upenyu unoramba wakadara here. Please in the water in the name of Jesus Christ. Musaite samuti mashikapano neimenzira. Kana tashikapano nesoko. We are to tore every word of God. We need to put it into practice for our success. Kana tenda kutara zvemashua. Ndisu tazvinonotsa. Ndisu tazvinonotsa. Takurutaura namaitiri makusenana. Tikati kana vanhu vanzi chindwei wakuona. Ende kwawakuona ipapo wakurevetsa zviro. Kana vakugeza mvura ichibatira, mafuta achibatira, upenyu uchichinja, uchimwa tii ichiendeka, ine mukaka. Raisi apa, bifi apa, chicken apa, zvinhu zvakabatana zvichiendeka, kuarairwa too much. Kana uda kutaura kuti hanze ipa next phase, imota iva pambiri pakapana. Hatisati tasvika, Paulo hatisati tachibata, asinovavirira, kumaritano, kuti nechibata icho, chakavatirwa naShe. Uyai ichofi, pane zvese zvirikutama papurumeti, uyai tiite, nokuti zvine mari zavo, hatinarani nezvimwe, asi tinorarama nesoko raMwari. Pane zvimwe zvinoitika kana mukaona musingaendi kukiriniki, musingaendi kuzvipatara, munofunga kuti vanhu vese ndo zvavari kuita. Munofunga ndo zvazviri. Takanyanya papareya for few hours still. Uchiona masvikira kuita maambulensi dzichichinjana one after another. Wari kuuya wacho mumwe akangoreva wotosimudzwa ruoko kwacho, mumwe muromo wakashama, mumwe maziso akavhurika abwairi, wachiuya achirwara. Asi wozwa kuti nhai Mwari uchenjerere kusvika pano, uchenjerere kupedza 6 months unokwenda kukiriniki, kupedza gore unokwenda kuchipatara. Isoko raMwari, isoko raMwari, isoko raMwari, isoko raMwari. Kana nikudaro, I like to look myself in the way of God. Kukara Mwari, ite zote zvenikutaura. Kugari kwezvere wakutopedza mari zvingani.
zvingane zvomunoona zvakwana tikati tina matepo baba misodzowo imwe yacho haisire mukomborero zvinhu zvinobatana vati vanoti handiri chokudonhesa izva chandiri kutaura uite izvozvo mazuva aperayo kwamune nyaya yanga yekutengesa newspaper zeku to be demolished. Zeku to be demolished. Baba kuti vanoti chii vanotumira songo kuvanhu vanhu musatya nekuti God is in control. Chii chakaita musoro Friday. Chii chakaita musoro Friday. Declaration by the president kuti tauya kuzovhura zeku chietaita vhura chivatai chiitai zvose nokuti vava zeku university declaration masikati machena mumwe ngachizvidzwa kuti nzvimbo iyi yava yese yosha yezeku chii chakaitika vakangauya songo chete hakuna kuuya zvakawanda vakauya songo chete musatya Mwari anarwira tinaona achirwira wadikani parijanuari hatiri kupedza simba nemitutu yenguva hatiri kupedza simba nezvinoitika pakurarama uyai timire musoro raMwari uyai timire musoro raMwari haleluya adasatise zvaakataura zvichaitika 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 zvese zviri kunetsai zviri kupera in the name of Jesus Christ. Zvese zviri kunetsa kumba in the name of Jesus Christ. Zvinopera zvese zviri kunetsa mumhuri zvinopera in the name of Jesus Christ. Zvinopera zvinopera nokuda kwaJesu Kristu. Mangwani nemusechipiri tiri kuenda kupureya kwakasangana kwedu tikuonei maropa tikuonei musiko ungari pedyo nemi vatopedza munonzwa here tikuonei musiko vari kuchema vamwe ini makavata vari kuchemera vamwe Mwari waEzekiel ndinoda Mwari yezeku Mwari waEzekiel urwere manopanda poto Mwari waEzekiel rufu mumhuri yangu moto Mwari waEzekiel kuchengeta nekurwira penyu vamwe vachichema imi makavata unotaura kuti vakuta upenyu asi kana munoda upenyu tinorarama nechataurwa naprofeti patiri kuenda kumba panzi tiitei toita izvozvo Mwari waEzekiel tomuona pachena tomuona achishandura upenyu tomuona achichinja mararamiro ngatisomuke timirenge tsoka dzedu hakuna chiri above hakuna chinonzi china Mwari hazviiti zvese naMwari zvinofira. Come on church, zvese naMwari zvinofira zvese naMwari waEzekiel zvinofira ungava urwere huchaenda hunoenda nezita raJesu Kristu ungava matambudziko anoenda ungava kushayiwa kunoenda ungava kuperevera kunoenda ungava matambudziko kubasa anopera naMwari waEzekiel anochinja upenyu. Toda uma religião, ele
soar above everything. Sasa Tanzania nyati tunamulita by example. Haleluya. Bakwatenda maservice tunamulita by example. Bakubatamboza kuchechi tunamulita by example. Bakuimba praise and worship tunamulita by example. Bakubashaku tunamulita by example. Kwenda kwa krusi tunamulita by example. Bakumarita tunamulita by example. Bakuchenya tunamuchenya tunamulita by example. Jesse, Bamarema Talenda tunamulita by example. Bazeku tunamulita by example. Tamafriwa pale tunamulita by example. Bakutenda wabewano tunamulita by example. Watu tunamusalilaiwa Chanana ikiwana mali Anapita tushabisa na upendo wako Kutizita la kere kutwe Inandi kolore Shaba raba sakata Rabo shaka yaga hando Rebe tetelebo sakata raba tundo Rinamu renda reba kautomo na la shina hana Rahasa mausumia kariwa leta no Shina raba samba ya raba kaututu redani Ridima na utumu ya mamba Ya hutazini takama yena Hataraba sawa ya raba shumo Shina lai Kawaya vika utoko ya Retete Ridima na marana Shana raba sangai Evening Tunamuti Mwana mume Uyende pagani 7 7 means perfect 7 means complete Manja meza 7 ni wako yao Mwaliwa Ezekiel Machaita Jewishi Come on church Mwaliwa Ezekiel I believe the demonstration of his kingdom Mwaliwa Ezekiel I want that transformation in your life Tunamutemene kwa 7 Mchitara mchiti Sokoramari Ngaribu na ramisi Sokoramari Ngaribu nilile mauri Ajeto Sokoramari Ngaribu na ramisi Sokoramari Ngaribu nilile mauri Sokoramari Ngaribu na ramisi Sokoramari Ngaribu nilile mauri Sokoramari Ngaribu na ramisi Sokoramari Karibu nilile Sokoramari Karibu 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 na ramisi Sokoramari Karibu nilile
Ukazonga kutara kuti hatina itatirano. Tinasho nesana Jesu Kristo. Apana kupenda kuti tinarela. Chinoita chete. Wado isiko. Uchatikira shakanaka. Alipela kanakuya pale kabutanga kake. Afabaye mbele akamchile Jesu. Mamchile wa mpengu sinangari. Asingari wa kutendele kuna mbamuno. Kuti Mose asabara mwari. Nekuna mata kama chetene wachene. Cheta icho inwe. Asitina bopene kuna mwari. Alipele mkomana mrume mzimai. Musikana young generation. Stretch up your hand. We want to pray with you. Alipele wakadara sinagati Jesu pinamwe mangu. Wote mwari nikanaondare pamba kwa mwana chete. Na nani watenda pada reke kufasu tamene ukimesikapeni. So mzai wakor kwede ayute asatatenda mwana Jesu Kristo. Alipele mzari batuze nini makatendo ukaireni. Wonderful. Tunapenda shukuru. Aliko, come forward. Hallelujah, hallelujah. Come forward, come forward. Thank you. Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you, Madam Ombre. Aliko ceremony. Family mule kuno. Kaya mliko family tron. Munga kuno family tron. Elder Jonah, come forward, please. Aliko ceremony.